Welcome to Zim Celebrity TV. Mai Titi vachinyomba Tom Jones vakidedza kuti vakufarisa uzandipidze muzvinhu zvepolitics. Mai Titi vakarohwa nelosutsu nashingi saka vakakumbira ruregerero asi Tom Jones versus Mai Titi. Tom Jones ari kuzviramba achiti handisi kudzura tsvina. And I will repeat, I don't send him. Ndinobuda muromo mangu with support yandenchipa Mai Titi. Hazvinei naye. I don't want to be involved muzvinhu zvinondiomera mangwana ndichinzi unodai kana kuti unotuma munhu. Kana iye shingu wacho ane gongo rakakura ngauye abate ini ngauye ati Jones. Guys, when it comes to politics, you have no idea what it is all about. Unopinza munhu patight uchiti uri kurwira munhu. Kana ane mukosho wakakura, kana ane matinja akarembera anozvuva flow, ngauye abate ini ngatumire vanotumira moya voripota to me. I have told you several times, do not talk about me, do not talk about zvinhu zvinechekuita nepolitics, do not talk about zvinhu zvinozondipinza patight. Inini ndakazvimirira saTom Jones, ndinozvimirira according to support munhu wandoda ndichimumirira according nenyaya. Hazviri kuti kana iye anzi chinyarara anzi apologize, inini ndakufanira kuti ndinyarare kumusupporta mune makutoti controller mata dzenyu. Please, Tom Jones, my brother, you are a fan or you are a kid family, can you stop? Who is shingi panyama yehuku kuti you can just come here titaura kurembedza matinja ako kuno kunenyaya kuti wazvimbirwa nemboro dza MP wako kwa unoda kuti kucontrola kwa unenge uchida kucontrola na MP wako muchisvirana muchirembedza matinji nemakongo. I've seen your posts right now, Maxene, ushaura kuti shingi this, shingi that. Can you stop? Chii chinonzi shingi chatingatovhunduka. Can you stop? Nini namura hatitaudzana handitauri naye, inini ndinongori mumiriri, ndinongori munhu wake wokuti I stand naye, so hapana anondivhana muromo because wazotuma nhingi ukati isusu tirakuita zvakati nezvakati. No, I've come out in the open message on people that can you stop? Because this kukutuma and nobody is sending you to speak on my behalf, especially the nyaya shingi. Can you stop? Anyone else you can let's have boundaries. Can you stop?